Saka akuona here usataure naye uri wega bebi. Right, imimi ndimate zvara vemurume munonzani? Osteni Sharapu. Osteni Sharapu. Sharapu. Munogara kupi? Munogara Pasowe pana mhaka yakora. Pasowe pana mhaka yakora. Ate zvara ko ndekupi? Vakarora mwana wangu. Imi munogara Pasowe. Munogara Pasowe. Chandabvunzira izvozvo manje ndaitira kuti tijekerwe nenhau ye yakanzi mukuwasha akaenda kudande akaonekwa naana atezvara. Mazuva rakaenda mukuwasha kwaana atezvara makanga muri kwete kudande? Akashaya. Munozivawo sei nhau iyi yauya nemukuwasha wenyu pamusoro pemurume? Ine ndikango akauya kumba achitora nyaya yekubata. Aita kuti madzimai ndikayabata paungwe Alex. Ari akauya kumba ndiani? Mukuwasha. Ehe. Ndozvakaya kutaura. Ko Alex wakasvika wachiti kudini? Right. Chandaifunga ndechekuti dai machiti pamameseji. Nekuti uyu avatezvara vamauya nawo paita atakati nyaya yanga yakasarira pakuti uyu akaenda kuna ana atezvara. Akanotaura kuti ndindabatwa nemwana wenyu. Takati kumbira kuti taakuda atezvara vacho vakanopupurira kuti ndindabatwa nemwana wenyu. Ndoma zvataifunga kuti pamwe ndozvamauya kumirira kuti ashuwa uyu murume ndinomuziva akauya kutaura kuti ndini ndabatwa nemwana wenyu. Ndozvatati chidira witness. Saka ndinoimba kuti pana tezvara ngoo watati chida. Imi mamunonzwisisa here patakataura paya? Ava ndivo here? Iya, ava vasinye kuti uko kusa atezvara vangu vakabereka mukadzi wangu akashaya. Saka vanhu vana baba vacho. Saka ndikangoti ana baba vacho vari ndati uko pandikasvika atezvara vangu atezvara vangu vakashaya. Vakasvika ndokwa mari unogara vanhu kudai. Akasvika kudai ndifana ku. Ndokunomboero. Ndokune munhu watati chitarisira kuti achauya umirira kuti murume uyu akasvika takamuona so akataura zvakati nokuti nyaya yanga ichipedza nyaya yedu isusu. Kumbira zvangu pamusoro. Nyaya mukuta mambo irenga pameseji apa nokuti iri meseji kurambidza kuti avasauye kuno. Yakasenda uyasendera mukati. Pamukanditi ndiende kuchedza atezvara vangu. Ndo tabva muno kuSaturday Sunday nchienda ndikakura bhazi rimwe nomukadzi wangu. Audzonzi mhari kuti murume wakaronza kuendawo. Wotsiridzira kuti vasauye kuno. Ndini ndasvika takura tese bhazi tadzika takuda kubva kwabandimba kuenda kuchakuma. Nofunga mukadzi akaedza foni. Ndipana ndokafoni. Ndakona meseji yavaitaurira neuyu. Achiti kuenda kwasekuru kwagomba kutaura navo panyaya iri before dai. Saka ndobada mafuadira kufoni pangu. Yarimo meseji kufoni pangu. Yaisendwa nani? Neuyu. Achisendera mukadzi wenyu. Pafoni yamukadzi namba yemukadzi wangu ndaenda pafoni pacho bana zvisemfuadira kufoni pangu. Kuti mukadzi akandodedza foni. Shuwa Chitezi. Wambofati tiverengereka mameseji amusati mavapiwe. Ora mukadzi wangu lazima ikera saka ndangoseva message. Pane panapa message yakapinda zita 5:37 mangwana mwezi wa 26 May 2025 yakanga yakanyorwa kunyeperwa. Ndatola zvawanda. Ndivangu kunyeperwa. Ita imwe pane musi wa 26 May 2025 hapana kupinda message yekuekera namba dzaibva kupi paida tangai matarisa namba kuti
078504975 078 Okay, pakangozi kusika ndibva pangozi chimeseji chaanongoisira vanhu vose vanodiwa kudaro chiro ini anondiisirawo changozi chimeseji chaanoisira vanhu vese vanodiwa kudaro chiro ini anondiisirawo chimwe yachiri kudii yemusiwasimbi yakangonzi wena dai zvadaro wena dai zvadaro ndiwe musi wa26 dai zvadaro wena musi wa26 wakare kutibvati kuise musi wa 26 zvakare Ningo uchingotumiza kuti vadi kuzinaro ndadzoka ndavakuma asi mangwana ndinenge ndiriko. Imwe yacho yekuti saka akuona here usataure naye uri wega bebi. Saka unodza gogo kuti wakabvuma munondisungisa ndikaenda kujeri. Saka rambai kuti hatimuzive chero vakambovhuma vanongoti hatiuyeko isu vanozanyaya muzvano zvakaenderana iye musati 26 wesabika zvisi idzo nhamba dzamuri kutaura idzo ndo nhamba dzevava ndidzo nhamba dzakanyorwa kuti kera munomudzaisa mameseji uyu ndaisindwa meseji mukadzi wangu kuti usataura nepatikasangana nembazi tatoda kuziva kuti nhamba dzaikanda idzo ndedzani. Right, mirai makadaro nhamba idzi dzaikanda meseji uko ndedzani. Sangondoona kuzvisidzira hangu so. Ya, kana dzine kupesha. Saka zote ne mameseji ndawana woni wamjuna. Yakaya sikafunda sika. Saka dadi. Murona nhamba dzamashedzera idzo dzane dzafonwa kuno munhu wacho akutofonera changamire pe. Saka dadi adzizi dzogora kuita dzisiri dzevava ndi dzisiri dzevava isikuno kuti vatati mameseji ayetaura zvakati. Saka tsvagai namba dzaisa ino asi idzo dzakataura idzo kuudza mukakore idzo nemameseji zoreva kuti mukaza munyatani ndiri kudotito kana kuti ndiri kutaura izvozvo havazava sindiwapupurira sindikuti dzandadaidzira ndiodzamameseji. Halo, tiripo. Ndiani wandi kutaura naye? ndiye mukadzi wangu. Mukadzi Mukadzi wangu ndamuzwa voice.
Namba dzatata kubvunza ndi tatiri kubvunza namba dzevava vaitumira kufoni iyi. Ndedzemukadzi wangu. Ndiye mukadzi wangu wacho. Saka ara message yaisendwa neuyu kunzi usataure tai pandikasangana mukadzi wangu mubhazi tichienda kudani ndobva mukadzi wangu bvamudza kanzi ndanaye muno mubhazi kanzi iye akuona here zvikanzi zvandosataudzana naye wega bhebi kana uri wega ndopaakati panokwanisa kuona gogo vaudze kuti please musabvule nyaya kana vakabvuma mumati musauye kunorambai ende moti hatimuzava anongosvika foni ndiye mameseji akoma saka akatafonera ende mukati asadai nashandisa kana asina kuchinja ndione mameseji anonzi amani anonzi maikeya Imi matezva ine namba here dzemwana wangu. Dzangana dzazishashanda kuchinja rai. Kozi zvimwe zvaiva nyori ndezvekuti atezvara vaigona kufona. Atezvara vaifanirwa vaingofona vomubvunza zvavanomubvunza maererano nenyaya iyi tobva tatongoipedza. Dzanga dzichimboramba nhamba dzake ndikuweza kubata telefoni adzandichiramba pandakakunzonya zvichinzira batwa paniguvu haana kuzobvira azokuwanikana kumba kusvika pamumba ipopa kunzwa kuti hatizi kuziva kuti ari kupi kubva nguva iyoyo kumboedza mufonera azobatika. Right, to makukuta aiwangeyaindefana kupera nokuda kuti yadhonza nguva yakadini yakakake chifoni ende kuti umbo hwacho hupipo so hazviri kutoita izvo zvidongo muromba shangamire anotendeka ndekuti mukadzi kana asina nyaya ende anotizeke kana nyaya iri kunyepa anozenge njengei tendera kwababa ndachatowanika chikataura kuti avari kuita tendera pamafoni papa kapandika kana musina chikoti ndakufungirira kana kunyuma audzime foni nokotana foni yangu yainachi haina mari uzondifonera kana kumurume wacho asingowani ende zvinhu zvake zveshe kumba kwangu nehembe zvese ana chakatakuwa naimatezvara imimi mwana uyu achiuya mune mamwe here maziviro amunoita pamusoro penyaya yekubva kwaakaita kumurume kusvikirira pari zvino nekubatwa kwaakaita Achiuya kubva kumurume wake kozi kugara kwavaigara tikazombunzwawo haanobvira asvika kumba patakazombunzwawo akabatwa patangekapa inoiva kutaura hatinobvira tazomboonana kumba aigoti apa nepapa zvakachiuya apa nepapa panyaya ikureva kuti hamuna chibatiso chaicho chakanyatsokwana kuti achibva kumurume achiuya kumba vanetsana zvii zvakaitika kuti azosvika pakuti apesana nemurume uyo azoenda kune chikomba zvii zvakaitika imimi ndopataida kuti munyatsotitsanangurira kuti zvakambofamba sei imi muri ani kune mukwasha oright Alright, pamuri kubvunza kuti kumba akauya here kumba haana kuuya chatinongoziva ndechekuti tsano wakagarawo ndiye murume wemwana wangu uyo mukwasha akazongoya kumba achitaura kuti mwana wenyu ndakamubata naAlexio ndo nyaya iripo kozoti pamabvunza pekuti gogo vari kuseri sei vasina kuuya kumba kwakasvika uyu murume akagara kusaidi ndekwagogo vakabereka mukoma wangu wekushaya inini saka gogo havachagoni kufamba
asi gogoti vabata pafoni vanoti zvishow yakasvika kuri Right, regaiti batakopinda nyaya yadhonza zveshuwa. Ndinofunga kechi 4 chida kuti tiedze kuda kuti nyaya iyi tingaipedze sei tingakomberese but nyaya iyo ikutoratidza kuti Alexio uri kubatwa nemhosva. Ikuramba ichikubata mhosva. Zviri pachena iri kukubata. Kwete. Tingangoswera kupedza nguva nekudini. Because voice randanzwa panhamba dzandiri chikadzi chairo. Remunhu nenhamba idzodzi ndiri mukadzi. Ndiye mukadzi ari kunzi ndiye akaforwarda. Vakasenzerwa foni kuforwarda mameseji asenga achiverengwa. Anova ndiye mukadzi wacho ari kutaurwa nezvake. Nyaya iyi ungangoinzvenga zvako. Zvatakuita takuti kuti nyaya ipere. Iwe kana usina kuzogutsikana unokwanisa kuzoita appeal. Une mvumo yekutora AOC4 rejudgment. Rekuti uende naye kumusoro kuti handa kutongwa zvakanaka. Asi isusu takuti nyaya iyi yapera wabatwa nemhosva. Iwe chicho uri kuda kuti murume akubhadhara. Indo kuti murume andipo mumbe 5. Ndiri nokudzosa mukadzi wangu kumba. Achengete mwana arega kumba kwizvo. Rega nditi uchapiwa mombe 3 dzauchapiwa nenyaya kuti nyaya yako yanga itadzana zobuda zvakanaka asi da kuti murume ari kubatwa nemhosva uchapiwa mombe 3 dzauchapiwa nemurume unzwa uchapiwa mombe 3 dzauchapiwa nemurume uyu wodzorwa mari yako yedani chiti ndozvauchapiwa zvimwe zvozvo zvinonzvizva mombe 3 nemari yako yedani ndozvaachapiwa murume handiti mune chimwe chekutaurira tezvaro yapera endai munosaina Alexio kana usina kugutsikana unouya woita appeal uenda kumusoro ya ipapo ndoba ndikukumbirawo changamire ndandokumbira kuti munipo appeal unouya mandi unouya mandi neti opiwa nengi AOC4 ukaendera appeal ngusaina inokutanga zvayo asi pane kutaurika kuripo